unotoshaizwa kuti muZimbabwe munomu nyika yedu here kana kuti torowo mafurina bhozi kamutongerwo kacho kamwe kacho kari kutoitwa unotoshaizwa zvikufamba sei ukuwo polisi every day vanenge vachingonyora mastatement tikutsvaga ningi adai tikutsvaga ningi adai nhasi ndinhasi tachinja mutemo izvozvi tiri kurambisa zvakati nhasi ndinhasi iyo polisi inonzi ZRP Zimbabwe Republic Police kana kuti yakonzi ZANU Republic Police tobva tatongoziva mungoichinja kalebo tongozoti ayo yakonzi ZANU Republic Police bhozi kana ichiprotecta Mnangagwa kana asisadiwa hacha nyika yacho inobva yatoita kunge munhu akanzi ngaatonge otonzi ngaachitofira pachigaro saka uri kuti vanhu vakaenda kuhondo vese vakafira mahara ini nditori nebelief yekuti vanhu vakaenda kuhondo vakafira mahara of which hondo yacho hondo iyi hamuna tomboiwina futi hondo iyi but inyaya yekuti makazotaurirana vanhu vakangosaina vakadzokera kunyika dzavo hondo yakapera nekuwirirana iyi hondo iyi hamamboiwina hondo iyi yemunenge muchitoganza nayo muchiti in fact nyika iyi chitomboidzoserai kwamakaitora titombonoitoro mono tinongoitoro tingorione zvivindise zvamakafanana nezvemunazvo because musimba ramakangoitawo muchinotora kandi simba retingori naro that's why muri kutotitya everyday kuti aiwa mademo hatichaite mademo musaite munenge muchizviitire iwo totadza kuita demo pakadaro kana iwo munhu uchitora munhu ane 72 years ubva wamuapointa kuti akatova army general saka vanhu vanofanira kutora mari yekunasa vanhu vacho vanofanira kudya mari yepamunhu ndigerewo munotaura ndevapi because kana muchitoemploya munhu ane 72 years muchitomukwidza rengi hazvina kana nemusoro zvemunenge muchiita already kuva vanhu vese muri kukepa veve muri kuvakepa mabasa acho muri kuvapera vanhu muri kukepa veve pagore munokepa vanhu vangani mabasa acho hamusi kuvapa muri kutoemployana pachenyu iwe une 82 years unokepa munhu ane 72 years saka toti tina president ari kuziva zvaari kuita totoona kuti iwo wakutokanganwa wakurara pabasa that's why uona vanhu vari kutoti hatichakudi nhasi izvozvi pari kutotsvagwa nyoka yemabhunu ari kunzi akavhara munhu 600,000 ende kesi yacho muri kutoiti kesi yanga yakaripotwa kudhara muridzi wacho aitoitera pachiri kundinetsa ndechekuti makutomutsvaga nhasi because nyoka yemabhunu ari kutungamira vanhu kuti vaende kumachi makumutsvaga because akafesana nemachi why already polisi yacho ngaitosungwa because polisi kana munhu anga akaripota kudhara ubva wazomutsvaga nhasi nenyaya yekuti anzi ada kuita machi pesa apa vaitsvage vaite chi ndofunga Geza futi paakangotanga kungotaura kuti aiwa mupresident vari kukanganisa vari kudeso mwabva mabudisa statement kuti Geza akauraya munhu Geza akadeso sei muchizviita munhu kana atotaura kuti pasi neZANU-PF sei muchizviita kana munhu ati pasi neZANU-PF pesa apa mune musingagone basa handiti muri kutumwa neZANU-PF mapurisa ndofunga nezuro takatonzwa futi kune mumwe anonzi mupurisa akaurayiwa kubulawayo muchifirei muri kufirei isusu hatitombotarisira kuti vanhu vauraya nese zvavari kuita but vati chimbofunga iwo mapurisa muri kufirei muri kutumwa muchipinzwa muzvimarori unaziva zvimarori zvezvi mune muchitokwidzwa muchionererwa muchitanoizi muzvimarori zvezvi muchiti kunorova vanhu zvimarori zvekutakurisa jecha zvezvi hazvisi zvimarori zvisvino zvezvi utoganza ukaiswa muchirori chejecha kumashure iwe uchiti aiwa tikunorova vanhu vari kutofirira kuti iwe urarame life yakanaka already iwe unorova vanhu uri kuharare uko mamwe mapurisa ari kugweru uko unorova kana hama yako unzi kuti hama yako yarohwa nemumwe mupurisa kugweru wakutofonera uchinzi handei kunhamo boza zviro kuti iwewo kana uchirova vanhu kuharare hauno hama dzako dzisiri kudozano dzinotorohwawo neimwe polisi uko dzorohwa dzofa wofonirwa unzi handei uya kumusha hapo nongosina kana sendi saka unonge uchiti rukuitechi senai nekurova vanhu musashandiswe neZANU-PF iri kukushandisa iyi imi mapurisa acho hamuna kana sendi munotonzwisawo tsitsi chemunokwanisa kupiwa imboma dzakanaka bhutsu dzemune makapfeka nehembe dzemune makapfeka uniform dzedze dzakadhakwa kupfeka zvembe zvekusona totombokuonei muchienda kumatela kuti echitoseka zvinhu mari mune musina hamutambire munotoisirwa mari muzvimakadhi atachivhayo veveka vanotobudisa kana mari mabhiriki emari but haana kana basa ranyatsoita rinoshamisira kungoti pamberi neZANU achingotsigira ZANU otopiwa mari imi morwira futi vanhu vembavha